Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwi, chitubu chinoniwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa, chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana gara uri mugaro wepanapa ndangokutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Right, ndakambozvitaura before, ndikazvitaura vamwe vakati unonyeba chi vaitaura zvinhu zvakasiyana siyana, but zvamanje manje ndinavo sekuru Tashu online. And pane tuma misunderstanding twakawanda ndakazviexplaina muprevious video kuti pane vanhu vari kubira vanhu mari vachishandisa zita rasekuru Tashu. Saka kupedza nharo kuuya navo sekuru Tashu paplatform votsanangura kuti chechiri kumhonyasoitika, because at the end of the day vanompesera kuti sekuru Tashu akandibira mari, sekuru Tashu akadai, sekuru Tashu akadai so. Saka ndinavo online right now. Saka tudati tinzwe kuti zviri kufamba sei, zvakamira sei, because ndaona post somebody ari kutozvitawo sekuru Tashu ari kutaura kuti ari ku-UK iye zvino izvi. Ndikatoti ko sekuru Tashu anga achiti ari kuZimbabwe vatoo ku-UK zviri kumbofamba sei. Saka rega ndite sei ndivabate titaurire vana veZimbabwe kuti musabirwe mari nematsotsi aya ari kunyepedzera kuzviita anani ana sekuru Tashu. Sekuru Tashu makadii? Kwaziwai mkwere unofara here? Ndinofara sekuru, ndinokutendai nenguva yenyu, ndoziva munogara muri busy. Kudhara ndichida kukuunzai paplatform but munenge muri busy. Ndakudanai sekuru, kuri sei kubasa, zviri kufamba sei? Aiwa, izvozvo nichakanaka, kuri nani kuno kuZimbabwe kwakadii? Aiwa, kuSouth Africa handisi kuchema, zvinhu zvese zvakarongeka, zvinhu zvese zviri mugwara. Sekuru, nyaya yanetsa inyaya yembavha. Vanhu vari kuchema kuti sekuru tiri kubirwa mari. Vamwe vanhu vakutofunga kuti ndimi sekuru Tashu muri kubira vanhu mari. Saka menoti toita sei kuti pajeke vanhu vazvizive kuti aiwa musirime? Chekutanga ndinoti kwaziwai ruzhinji rwese vanhu vari kundinzwa muzuva ranhasi izuva ra21 chikumi ndizvo 9 2024 ndizvozvo seko. Ndikutaura izvozvo nhasi ndiri pa 7 Anderson Meborine kuHarare. Ndinoti kuvazukuru vangu vese vakateerera vanondinzwa, ndifunga ndagara ndichitaura kana kuposta mune mamwe maYouTube akasiyana siyana kuti kune vanhu vakatora picture yangu inini photo real va achitupa chefake ndobva achinyora kuti gift Tashu. Saka vanhu vanenge vachingonzi tumira mari pachitupa pachimunhu haazoongorora zvakawanda, akaona face vati sure face ndo yasekuru. Then aisa mari yake pai anobva kuchifonerwa kuti chiuya panumber 7 Anderson, iye anenge aisa mari kusirikwa chiuya panumber 7 Anderson. Muzukuru ukanzwa ngoma dzichirira unenge watosvika, asi iye anenge aisa mari panhu pari wrong. Inini chitupa changu chakatora, handina kutotupa ndakapfeka sutu, asi icho chitupa chakagadzirwa icho chakagadzirwa ndakapfeka sutu, ifesi yakangotorwa nobva yangoiswa pamwe pano. Saka ndinovaedza kuti vazukuru vangu vose vandakubatsirwa ndinowanika muHarare pa7 Anderson Meborine, ndo pandinoshanda ndiri. Asi ndakachamidzikawo futi mukati mezuva ranhasi ndiri kufonerwa nevazukuru vangu vakawanda vari kuenda naUK, Canada, Australia. Sekuru, tanzwa kuti muri muno muUK, papi chaipo pamuri zvandikashamadza. Ndosaka ndati kuinini ndogonzi ndako kuUK ndiri Harare muzuva ranhasi. Ndoti vanhu vatonitora mashort screen nawo kuti sekuru vazukuru inini ndiri kuno kuZimbabwe. Zvanzi sure here sekuru? Vamwe ndikubva ndavaitira video call ndobva yatsoona mudare mangu ndobva kutsika sure munhu mudare menyu matinoziva sekuru. Ndikati ini sure ndingatanga hari dzese dzikuenda nadzo kuUK. Aiwa azviite. Saka
ndataura nawo uyo ari kuzviti vakadati kuti ana ndikati ari kuzviti Sekuru Tasvo anoita account Africa and atoisa mamwe details ekusouth Africa kuti mungada kuita booking munobhuka pamadetails. Saka inini handina kana madetails ekusouth Africa ekuti ndinopa vanhu kuti muita booking pamadetails kana kuti ari kwaro tova manyepo. Saka ndambotaura ndichiti kana pane vanhu vari mu-UK kana paine vanhu vari mu-UK kana kutondifonera video call kana kuti ngavaende pacho kuti paari aini vanoona kuti ndini here ini ndiri kuno kuZimbabwe. Vanhu ngavasabirwe mari nemunhu yeye ndemunhu watiri kutsvaga ari kuzviti Sekuru Tasvo ndewe fake yemunhu yeye. Ini ndini Sekuru Tasvo ndiri pa7 under Memorini. Vanoda kundiona handirambe kufonerwa nevideo call vanondifonera vachinyatsokundiona ende vamwe ndatongara navo vazhinji vakatoti tova Sekuru rega titoposta tovaudza vanhu kuti aiwa ava havasi Sekuru Tasvo vakataura nawo. Sekuru Tasvo ndakutaura nawo izvozvo vari kuZimbabwe. Ndizvozvo Sekuru. Sekuru, nyaya yembavha idzi dzanetsa ende mafacebook page enyu pane mafacebook akawanda mapeji akawanda pafacebook anenge akangonzi Sekuru Tasvo renyu chairo nderipi ende rakanzi chii? Chitupa chacho ndachiisa pascreen ezvinezvo vanhu vari kuchiona kuti aiwa ichi hachisiri cho chitupa chasekuru icho. Ukaona watumirwa chitupa chemunhu akapfeka sutu iyi kana kuti chakadai so ichi, ziva kuti uda kubirwa mari. So Facebook page munowanikwa kuFacebook here, munowanikwa kuYouTube here, kuInstagram, kwamunowanikwa chaiko ndekupi? Tsanangurirai vazukuru vanyatsoziva kuti zvakamira sei. Ari zvinhu ndakatsanangura ndikati kuFacebook ndakaimboimisa handine chandokuposta paFacebook. So ndatova nekuma5 months 6 or so ndamira paFacebook. Inini ndinowanika vanoda kundiwana ndine peji rangu rakanzi Sekuru Tasvo YouTube TV. Ndinaro peji rangu vanolike ipapo kana pana Robert Tafumanei vanondiwana. Ndaimboshanda futi ndaimbobuda futi kuSly Media ndaimbowanika futi ndiriko. Saka inini handina chakaipa kana nevazukuru kuti ndinzi ndino zvandinohaida. Saka vazukuru vese vada kundiona vanondiwana. Apa nhasi ndiri pana DJ undani? DJ Holly. Ndiri pana DJ Holly ari kutotaura kuti neni izvozvo itori live. Saka vamwe vada kundiwana munondiwana kuti papeji renyu mutondiwana ndiripo ndichitotaura futi zvekare. ZveYouTube ndakambozvimisa, zveFacebook ndakambozvimisa. Bozi ndikatarisa ndikascrolla ndinoona paine vakawanda naSekuru Tasvo. Vanhu vaya zvavanoita vanobva vangotora face yangu ubva edza dzimwe nhamba. Edza dzimwe namba dzakawanda dzandoshandisa kwangu. Pangave padirect call kana pavideo call i078 461 4908. Ndo namba yandoshandisa padirect call kana pavideo call. Munokwanisa kudzokorodza futi nhamba vazukuru vaone and then ndichadzisa futi pascreen apo vanhu vanyatsodziona. 078 461 4908. 078 461 4908 ndo namba yandoshandisa, ingave direct call ingave video call namba hiyo. Right, madzinzwa namba it's 078 461 4908. 078 461 4908 ndo namba dzaSekuru Tasvo idzodzo. Ukaona wakutaura neumwe munhu ane dzimwe nhamba dzisiri idzodzo, chiziva kuti aiwa idzi ndo mbavha idzi ndo vanhu vari kuita sei, vari kubira vanhu mari ava. Saka zvamanje Sekuru muri kutaura kuti hamusi kuUK? Handisi kuUK, izvo nditori padare izvozvo. Dai yaikwanisa kuita video call watoona mudare wangu ngatogara zvikuru wangu. Alright. For the benefit of vamwe vanhu vasingazive kuti Sekuru Tasvo ndiani, Sekuru Tasvo anoita nezvei, munokwanisa kungoti nemuchidimbu kuma-seconds mashoma kuitira kuti vazukuru venyu vamwe vasingazive vaone. But handifungi kuti pane munhu asingazive Sekuru Tasvo, but ndiri chingotaurai mabasa amuri kuita sei amuri kubata. Mabasa tinoparadza zvikwambo, mweya wekurombeswa
nekurapa zvirwere zvakangowanda zvokuti munhu unenge uberekwa nazvo, uye inini handirombese. Alright, amurombese. Handirombese. Alright. Saka ukazoona munhu anotaura kuti ndokurombesa, ndokuitira instant money, ndokuitira chino nechino, ndokupa zvikwambo zvemari, ndini sekuru Tasvu, chiziva kuti iyi imbavha. Unenge uchitoita sei? Uchitobirwa ipapo. Imbavha. Yeah. Network inenge ikubreaka. Yes, hello, ndokukunzwa. Yeah, network iri kunetsa. Kunoku kuri kunaya. Kuri kunaya ku Cape Town. Saka iri kutomboita ichidambuka dambuka. Unoona vanhu vazhinji vanodaro vanenge vakaisa account ku South Africa. Vanenge vachitoita zvema Eastern kana vesa muri kuna groups akawanda vane number dzeku South Africa. Inini handina account ku South Africa, handina number ku South Africa. Shanisa Zimbabwe kuno enge WhatsApp inga video call. Saka mukaona vanhu zvichitoita ma instant money kana tunorombesa, ini handidaro. Inini ndiri pakurapa wanda vamwe vaitotadzira vanhu vamaiona kana mumaYouTube muzvivhidhio mumasocial media muchiwaona, asi kwandiri handizviti ndinogona, asi tikutrya vamwe vanhu ndodzoka itaura aiwa tato kuno kuya nezvirwere zvakasiyana siyana zvatinoziva kuti munhu arigona kurama achichaya ropa, kana kuti vane magomarara, kana kuti vane urwere hwekupenga, usiri hwekupenga nawo asati vadya mumabhini. Zvese panapa ndiri kubatsira. Right, chokwadi ichocho sekuru. I think network yedu is not 100% clear. Ndogona kuzokufonera mangwana totaura futi, but pane nyaya iri kunetsa, I think yakanetsa yaitrenda last week iyo, nyaya yemusikana inzi akaitwa rinonzi Rukao, akazoya kwamuri, but mune mashoko amakataura mukati manonoka kuuya, uyo haite sei haachararame, but tichaedza kuti timubatsire. Then svondo iroro ndo paakabva ashayika, and then pakazenge pakubuda mashoko ekuti sekuru Tasvu vakatadza basa, chino nechino nechino, nakutaura zvinhu zvakawanda, but pane mashoko amakataura kuti manonoka uyu hatichakwanise kumurapa, but makazoedza kumurapa. Can you explain, munokwanisa kuti tsanangurira here kuti manga maonei uyezve chii chakazoitika? Right, munoona zvinoita rero munhu chinopa kuti munhu arame itsinga moyo zvinenge zvichifamba ropa richifamba naka. Saka iye musikana tsinga dzake dzatobloka ropa risafambe, saka taitoedza kuvavaridza kuti aite zviri nani. Nestate yakatanga kupinda mudare anga akazvimba zvakanyanyisa makumbo zvese nedumbu, but paakazonoshaika ndakanzwa kutaura kuti ano bozi vakatomboka akatonga 2 times vachita musikana, but sekuru takanonoka kuwanai. I think dai takakasira kuwanai dai akakasira kurekava, but so far akutaurika, akutarisika, zvinhu zvinenge zvikuita zviri nani, vataura vega. Ende pavakamudare rangu ndifunga totaura ndakazonzwa vamwe kutaura kuti takazoisa mari sekuru Tasvu, vai ndakavarapa mahara, handamubvira kubhadharisa mari, vakatoya through naRobert, ndikatoti regai muzukuru timbotrya, asi matinonokei ipo matinonokei, regai timbozviedza. Aiwa sekuru, ndinotenda nenguva yenyu. Ndichateedza ndikubatei mangwana, network yangu yakanyasoita zvakanaka, so that vazukuru venyu vanoziva, but shoko guru rokutaurwa nasekuru nderekuti havako ku-UK musaendese mari kuna sekuru Tasvu vefake vari ku-UK zvamanje manje, vari kunyeba. Sekuru Tasvu vari kuHarare zvamanje manje. Sekuru Tasvu, masoko enyu ekupedzisira amungataure kuvanhu vakateerera nevari kuona? Right, ndinongotsinhira ipapo kuti no musaendese mari UK, vanoda kuona inini ndiri kuZimbabwe. Kana uchida kubhadhara angava mabookings kwandiri, ndotaura tanga wafona nevideo call. Avo vari kuda kuita mabookings ku-UK, mukada kucherechedza mukafona nevideo call havadaire, kana mukaita sei havadaire, because vanoziva kuti uso hwavo hwakasiyana nehwangu, havadaire video call. Saka muchingoti chafona nemaaudio, ungodzitumira mari pakati, mari yokatongoenda yaenda mari, unenge waudirector chiuya pa7 Anderson. Saka ndoti vazukuru vangu izvezvi
ndiri kuzimbabwe. Izvezvi mukada kufona fona ine video call mundiona ndiriko kuzimbabwe handisi kuuk. Kana ndakuenda kuuk munotondoona ndiri paairport ndichitokwira nemishonga yangu, unoziva kuti sekuru kuenda kunze ndichitokuudzai ndiri kuenda kwakati, asi pane so aiwa ndiri paHarare. Aiwa, tinotenda sekuru nenguva yenyu. Ndichaedza kuti ndikubatei mangwana pamunenge mati sunungukei mamboti zororei tonyasorekodha zvinhu zviri clear, nekuti yanga ichita ichidambuka nenyaya yenetwork, but chikuru ndechekuti vazukuru venyu vazvinzwa kuti aiwa hamusi kunze kwenyika, muri munyika yeZimbabwe. Ndinokutendai sekuru nenguva yenyu. Thank you DJ Ori. Alright, maita basa sekuru. Right, mazvinzwira mega ndivo sekuru Tashu vari kutaura vari munzvimbo yeHarare vachitaura kuti aiwaka handisi kunze kwenyika ini, ndiri munyika yeHarare, musanyeperwe, musabirwe mari. Saka kune vanoda kubatsirwa, nhamba dzasekuru Tashu ndidzodzi idzi dzamuri kuona paskrini apa. Batai nhamba idzodzo, moita video call, momeka sure kuti ava ndivo sekuru Tashu. Mamaita sei? Mamazoisa mari kana kuzoenda ikoko. Musaise mari kana musina kuita video call, nekuti mbavha dzaita sei dzawanda nditya. So as for me DJ Wally and the rest of the crew behind the scenes, tiri kuti it's bye for now. Ngatisanganei muvideo rinotera.